Shivadi, wadini chido. Pane nyaya iri kundinetsa shamwari. Kuchiti kunetsa. Iwo, hapana paunoziva kuti maprofita anyatsobatsira ikadhuze kana. Kokana ndiri chido. Shamwari nomwe mbibonde dana inozamane angu ndiramba zvisina kunzwisisa hayi ndotoro urigona matoti kana atodzoka. Manje munhu wandoziva mahwani. Mahwani. Munhu iye wandoziva manje kungoenda kwaari kudai so unenge watoroya muchinda wangu. Because chekuitika ndechekuti munhu wacho ndikatongonomuudza munhu wachona iye kudzokerana munodzokerana but mbibhi anozotadza kukusiya nekuti unenge watoroya. Ndizvo zvandiri kutoda izvozvo bhozi unoona chika mwana uyu ndotomuda rasta nechitoda kuti kana kuti akatodzoka chezvo kana muprofita wako ainatsoziva zvokuti akatonyatsodzokka chezvo zvandinge ndichida nechida kuti akadzoka ndobva ndatoisa ruzhowa futi. Manje mahwani serious ndotogara ndafenza munhu because dhara mwana ndomuda ndotoshaya ndakushaya uri ndoita sei. Aiwa but uyu mwana still ndewako so uyu mwana still ndewako pakambofamba nemvura inodzoka izvo zvofamba naipapo yakambofamba napo haimbotadzi kufamba muchinda wangu hauzozivi kuti anga akazvirongera unozotingotinyatsa kuti unenge wakarambirwawo tototodzosera mumasure zvokuti unatsoza ndakarambwa handina ndakarambwa ini kuti ndakarambwa ini aiwa ina hana kurambwa ini ndakarambwa unenge uchizvibvunza mai ina hana kurambwa mani kozi zvimwe zvinhu zvacho munhu anenge agara akazvirongora. But peni yaunayo iyoyo asi wotoshinga semurume wotoshinga